Welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Doreen Masomera azopindura zvakataurwa naTom Jones ari kudedzera kuti une kadora uda kutipema mari dzikama iwe uda kutukana nevakadzi. Tom Jones hanzi na Viola une chende rakastroka. Chende rako rakastroka Tom Jones. Wena une chende istrokile. Tom Jones mboro yako yaimiri. Une kamporo kanomiswa neweti. Tom Jones kasoro kasina kana munyepfu. Ungondimitsirika murume kanenge matuzhi ukamunzwa achituka unofunga kuti ungatuke murume wangu Tom Jones dance yewe mazizina anenge haradza kutingisa matuzhi kamporo kako kakastroka Tom Jones karoko kumbira kwembara chirema anozara mwana akachema Tom Jones akachema ruoko nemporo nechende zvese ichende lako alisebenza rina maspam Tom Jones kamhata kakaputana Tom Jones no more money for you follow bamkuru wangu anonzi Daddy Rasta so ivava vanoita madreadlocks ndoda kukubvisa pano Tom Jones. You think you can insult my husband and then you think kuti ndoramba ndakakunyarira kamporo kakastroka karwa nedzungu Tom Jones une kamporo kakaremara kamporo kanomiswa neweti kachende kakastika kumachende twakazara zviyo mukati Tom Jones nanha ukwana ndikutaurire ndinokumedza ndikutaurire leave Doreen alone. Mukaona kuti ndakakudza ndikati ndinopisa sekuru ndotukana nevanhu million ndiri 1 Brongo Master. You must call me Brongo Master hura. Hakuna hura tsina zvivindi. Nandurunza. Naso wakuchiwa kuita star party kuda kubira vanhu. Wakapuwa master party ukaona 2000 years. Ukatanga kutomwa zvinonaka kudarika uri kupemera. Naso wakuda kuya nekachende kakastroka. Chanda. Kabeche kamai vako kane munyama Tom Jones. Inda unofuridza meche yamai vako. Woisa kamhino kako nekamurume kai. Utoka kuti baba akatundira munhu karemara roko ndiani. Kustroka chimukuyu mboro yako chimuskuyu. Kawoko kako kachimukuyu. Kumachende twako tuchimukuyu kumachende twako Tom Jones turi muhapa tinenge twechimure mwari funga kuti ngandikunde kutuka inini wakanitarisa Tom Jones ndikuwachiswe nemunhu wechirume mudhara wewe ndinogara naye nekusimba kwese kwa handigoni wachinzwa wataura saka usandiwire panapo uchitya ndinotuka murume wangu simba kuti kusimba but my husband is a bus driver iwe wakaremara pai uri kurudzamba kuda kufonyoka chirema uya kuti andisatoreka chirema kumhata kwamai vako wakaremara futi vapanapa bishi panapa no more stars for you Tom Jones. Hapana kana masters. Ita master party ako vanhu vachishkotamba wese mukadzi achitemba papo ndichamuundura. Ndikamudzura choya necold water. Wese achaenda kunopa maingikina masters ekuti mwana wangu atukwe ndichakutuka imese. Any brand kana kuti ane huge following. Wandichaona achipa maruko kwatukwa Timbo Boy. I'm coming for you. Nozindaka. Kana uchitukana neni kana ukaona vaisa filter kudai so wana maiskota. Urikuona chifilter ichi. Munobva maita ezifi mimi. Munobva maita ezifi ndimune banga rese. Murikunza unosvika pakutamba chira muna Mwari. Mtuka mwana wangu. Wakamboona mwana wangu Shame Timbo Boy achitaura. Unotondibatira pamwana. Uchifunga ndombofa ndakamira. Zvituko zvekutukirwa mwana nemurume neineka. Ndatonini nazvo. Saka Tom Jones uri mpavha. Waida kuti ndikuchengete inini. Ndikupe mari nini. Wakabira precious 7,000 rands. Wakabira vanhukadzi mari. Wakatuka musangano. Ukatuka baba venyika. Now you are tukaling my husband and my kids. Uri mhata. Andikwatiswa nemunhu ane ruoko runenge rwepraka. Haana kuremara ruoko kuda kupema. Kuda kupema vanhukadzi. Unofunga uchiti inini ndingatorwa pikicha ndakamira neTom Jones. Kamurume kandorodza kuti kanonhuhwa maweti pafoni. Kamurume kako kanenge mhata Tom Jones. Unoita kupema mari yako yemasters wewe wakapuwa nevanhu yemasters 2.5. Wakaita kunonzi kumwa madoro inga ita kudedzera waidedzera kuti kana muromo waneta ndomane mhata uchimwa ma black label. Wakapuwa mari nevanhu kadzi pa social media yekuti uvabhule. Now you want to celebrate your birthday, devil. What do you think will celebrate birthday rako Tom Jones? We are waiting to celebrate your death, not your birthday. Mazvinzo asekuru kachende kakariwa na Viola. Chende rakamunyana. Kachende kane madhodhi. Mazvinzo aka kamhata kamai vako kakaputana. Mazvinzo Tom Jones. Uri kuda kuitwa star party. So bamukuru wangu Daddy Rasta watena 45 years. Nasi vari musaluni vari kubayiwa ruoko nekiroshi. Vachishandira vavo vana. Iwe uchitsoro wakagara pai kuti Doreen iri murume wasimba voice rinenge une kaduzvi pahuro musatanyina. Unofunga kuti Tom Jones unoenda unomwa chikamutumbwa twako netwukokia. Oye panapa you want to fight wana gomsalad. Waswati zirume iri kundiwo. Unofunga kuti ungandiwodzokere mukana munobuda uronyo Tom Jones. Munhu wechirume
wakatiza responsibilities. Mboro hauna, mari hauna, hazvidi kutoshaye zvese ka Tom Jones. Hauna chiito hunhu nekuti mboro yako inomiswa neweight. Uneka button. Kamboro kako Tom Jones kanenge kavhiyana sausage kakarwa nedzungu. Wazvinzwa ka inotsvaga basa. Vanhu hapana, you must know the difference between kudiwa nekutyiwa Tom Jones. Vakadzi vese vaunoisa mukona, they don't love you, they itya you. Inini handikutye, handikwatiswe nemunhu wechirume, handina defeat. Waona kuti muri vangani mesina namasizi vane murume wake munoenda kuno ndinoda red barretta. Ini ndiri mhata. Ndikaona kuti undawirira nokusero kandita mato zvindokumamira kana kusuri. Handina kana wani munhu ndofunde kaita sori pana. Wezo wandakatuka kana sori hapana. Takaenda. Handina zvimukoshe vamwe vanhu kai. Chigame chese chiwamedha ndachimax. Mwanzo. Iyo Tom Jones wo. Kumasizi vandiri kuona uko. Rwanzwa nekukoirira vanhu ruchiri kutsunzira vanhu tutakoti kune gwembe. Kabeche kane gwembe kanonzuka kunhuwa mapapafoni masizi. Wanzwa nekukoirira ma 20 stars munosirisa pu. Handisi hure kuzviri cheap. I'm not a cheap bitch. Kutambira wona jine ari kukanda vapa ma 20 stars jine. My Scott, ungofunga kuti gotsi rako razorora uchahurira makanika. Ucharamba uchishanda negotsi. Ndakakuroesa 3 samna sekuru maraba. Ukakwirwa na sekuru maraba. Takaramba kana kutura rabe because beche rako rainwa. Mukana mako mainwa. Hapika dzako dzainwa ma hot wings. Mukana My Scott mainwa. Vaiti kunwa mukana uti kunwa muhapo uti kunwa mburugwa. Mosquito yese mishonga wese ite gadzira ko mosquito mishonga ekura mosquito My Scott because mukana mako chemo munonwa chakuvuvu. Unotonge mukana mako makafira chidembo. Hapika dzako dzinonwa ma hot wings. Wozoti muburugwa mako munonwa matuzvi kuita chidembo. Ukabatanza munhu yese yei red killer inofa gonzo rinofa. Wetoti hanzi mari. Who do you think can give you money? Mukaona vaisa zvimafirita izvizvi ndozvendeisira chifirita izvi nyasadzwa mazvino ndinofamba nenhingirikina ini ndinokuchata ndikukumhata ndikutaurira ask yourself kuti ndiri kupi izvizvi azvinzaka saka musafunga kuti nini you can watchisa me never ever. Yesu gogo muchembera soko kana usandatombochena ndaisa chifirita chekuda kudenha kuti mana My Scott unofunga kuti nini ndinokwatiswa newe. Una ndaba live ndino 87. Tinoziya kuti masters munhu unofanda kumapuhwa guys. Zvisina izvi zvekunzi star party movement zvakatanga na Tom Jones. Isusu we believe kuti kana uri pa live munhu anoda kukubatsira nemasters anokupa nerudo rwake. Kungoti ndafarira live yako Doreen masters izvi zvekugadzira day rekuti hanzi ndiri kuda masters muswa day rakati yauda kupuhwa nani masters My Scott zvamakadziswa na Tom Jones. Muri kunyadzisa muri kuda kupuhwa mari yekushama My Scott yekusiya beche panze wakatambira vanhu nemazita ako anorira mvura mahara. Vanhu vese vari panapa musakande masters panapa. I'm not here for masters. Malive angu ese akubhadhara. Yeah, guys, I believe kuti kana munhu uri pa live ndopari kuti vanhu vanoda kuita sei vanokupledge kuti kubatana kwiyo kuri kuitwa na Tom Jones kukuda kubatana ndikuyo kuti hanzi ndine star party nhasi wobva wamhanya kuda kunotuka mwana wangu kutuka pepekani muchizvinyadzisa. You think kuti nini chituko chekutukirwa Zimbabwe chekutukirwa murume kana chichandibata ini ndiri nini kai ona ndine vanhu vanganaka uyo kamunoti kamasizi wako kani kumeso kunengela nchibha kani kabeche kane mukondo mpera masisi murume ane chitumbu chakazara madhodhi hausigero no firimoni na madhumbe unoya pano kusvika chaindira vanhu varume. Guys, masingles garai musina varume. Ona kama sizi vaka kuti uti kajemuchomu katsuro kana apa zvivhudzi zvacho nongati shiri yakarwa nemagetsi. Stay single ladies. Ina munoona masisi motaza chirume chacho ari kunzi chirume. You must stay single ladies. Wait for the right one because unotorana nesvikiro rekuchengeta. Kama masisi vaniti house girl ka kunotutana nemurume ane chitumbu chakazara kwashi vanodya ma leftovers evarungu muchigara ku cottage and then you want to compare yourself with me. I don't want to be a darker boy. I want to be a constructor. Azinzo. Ini ndinoruka mawigi. Tuka nditori number 1. Pazvituko andaka ndanzwa kuti Tom Jones wa shift aka nonyepa iwo. Dudule kachende kakastika Tom Jones. Kamporo kakarwa nedzungu Tom Jones. Tumachende turi muhapa tunenge twechimuri mwari ma Tom Jones. You want me kuti ndikuchengete inini? Wakabva kumba kwa mai yako na baba wako ni mazina ako 32 akakwana mkana. Kuti uskodya mari nekutuka wana akaremara. Ini mwana wangu I don't regret having Timbo Boy as my son. You must know kuti people they don't love you, they hate you. Yeah, women abuse Tom Jones, no abuse anokuziva. You want to compare yourself with me with one wechikadzi. Mubrugwa mako Tom Jones mune mporo.
wakapuwa buri. Tom Jones unonzwa neburi ripi rekumudhidhi? Ona Swaga kubva zvaakatanga kuzvimirira ega kari kuchibvura masters. Iwe uri kuita basa rekunanzva vanhukadzi uchiti ukanomwa chikokiyana wosvika tanzi dhari nikumhata kwamai vako Tom Jones kune urwa. Mukwasha mukuru kumba kwedu agomsala dirasta our own Bob Marley vari busy kuita madreadlocks vachibayiwa zvigunwe zvisi zvine kuroshi izvi ndo vanoendisa vana vako kuatsa vachivabhadharira mari, and then you want to come and fuck around. Inda unotsvaga basa Tom Jones, woenda kunotsvaga baba vako Tom Jones, wonotsvaga vana vako Tom Jones. Mari hauna zvenyasekuru, mboro hauna, una hauna, une uroyi Tom Jones, wakakepwa uroyi, kuita kugraduate uroyi. You want to eat money from what? Ndakakupa 1000 rands, you don't even appreciate. Wakaidzosa handichisewo kumhata kwamai vako inini, handidyiwa ndakasvindwa nedemba. 1000 ndakakupa iro rakatokwana, wanyepa kuti mai vako vafa. Kana wakasvika pakunyepera mai vako kuuraya mai kuti mai vangu vafa in the name of damari. Now ichatoti baba vangu vamedza demo kamporo, une mwana mucheche woko unomitisa nekamporo kasingamirako, ukafunga kuti uchaya panapa kutora mari. Yanzi I want 2.5 years from Doreen yatakakupa you Tom Jones, unondipa 2.5 years iyewe. Wakatora 1000 rands yangu, did you pay it back? Ndakavhunduka wakuda kuti ndikupe 100 years 2000 rands. Pandakakupa mari yeye ndaida kukurakidza kuti pauchazondituka uchaziva kuti no ndiri mukuru. That's why wakaona paya ndakakupa mari yeye ndikakurakidza mari yangu iri mupaypal mangu. Ndaiziva kuti this day will come, you are going to know kuti I'm your boss, you must sit down. Munhu wese achateera murume wangu pepekani. Ndo zvandiri kutoda izvizvo ndewatogona. Wazvinzwa Tom Jones? Chende rakastroka. Wakapuwa mari hauna kuremara, hauna kuchema, hauna kuita sei. Kakumbo kakaremara, kamboro kakastika. Hauna machende Tom Jones. Unetuku machende tukakaputana tukasvava nenhamo. Wona vana kalonga ava vari kuita wedding vachidedzana, ana mhofela, ana Theo atowana basa rekutora maphotos mazvizo. Iwe uchiswera wakaungana pamubhedha wakachata karuoko kako padivi, wakamisa karuoko kepuranga chioko muhomwe, karuoko kari straight kekuti ukada kutoti munhu yaundise roko muhomwe unotoda anosvikobata kapuranga kuti kaise muhomwe. Mboro yako hauna Tom Jones, unhu hauna, mwoyo wakanaka hauna, une uroyi, wakakepwa uroyi, uri muroyi wechirume akadonha pabere. Karuoko kako konyodzwa kachimukuike chioko kakwa. Une kaoko kacho murume uyu anonzitsatsu kaoko kaya akashandi. Ndaimbozviziva chirema chine mazana tasangana zvirema pani, kaoko kasingashandi kamutanda kebhasikoro ndokutyora kaoko kake. You want to bully women? Ona mi iwewe Tom Jones wo, ona vanhu vaapa 100. Don't give me stars. Masters hauri kuchemera Tom Jones, haupemi masters. Tikomana tandinato tunetwuheti so uyu Precious Delayed wakamubira mari mumba maTom Jones mune zvipoto zvigwendere kamagi mukwende kechirume. Do you think you can watch some Tom Jones? Iwewe manje wazviona kuti ndinopisa ka nawo wakudedzana namasizia uchitanzi itai skiti yekutuka mwana waDoreen uchirova chidhori kuti chirema. Kanjisi kuti mapera mabhuruwara ndiri 1 munonditya, ndiri 1 palife dzangu panapa. Look, ndina vanhu vangani pano maiscot vari kusoromisa mazita ako akazara mvura. Wakabva kupema mari pano pasocial media uchinyepa kuti wadzingwa basa. Maiscot ihure raihura kuKempton Park, ukaona kuti wapera panonaka, ukatadza kubhadhara rendi yepadenga pavaenda kunohura, ndobva wadzingwa ukaenda kwawakaenda uko. Ndobva wanyeperana kuti he ndakadzingwa basa mumba memunhu mupi mawaishanda. Mwana womurungu wanyepa kuti wakatoka mwana womurungu chii? Ungoenda kunogarira kumesina koye wakabva kupuwa uchinyepa kuti wadzingwa basa, ukafunga kuti uda kuramba uchibira vanhu. Zimukadzi rine mazita ako anorira mvura, rine zigambi rakazikana nenyika yese rinonzi maiscot, kachipfuva ruva kasina kana zama. Ona uri kutumbuka nyama umu, hamena kuti chii chakabuda panapa ichi, utonga une madubwani okupisa nemapurasitiki. Inai munotarisa panapa pamaiscot apa wakwangwatswa nehepisi mukondombera wapinda mumusoro maiscot une hepisi yeyo. Ina handina hepisi inini handina kana hepisi. Une muuro inai munotarisa panapa maiscot apa pari kutumbuka zvinyama kuita kunge ndokunanaura nemoto wemapurasitiki ugobuda zvinyama panapa. Handina chinyama pachesti pangu apa, unotosemedzesa hepisi. Next time uri kutsunwa mhino nehepisi maiscot, that's where you belong. Uri house girl hure rakajere kushanda negotsi
uchikwira varume vavanhu uchivapa mukondo mberi. Nhasi wawo kuda kutsvaga masters. Chembere ine first born ine 19 years. You want to fight with my son ane 6-7 years. Knox apinda papi? Simba apinda papi? Timbuboy apinda papi? Mabvuma kuti ndinopisa ka. Munozama kuda kunobata-bata vanhu vandinofamba navo and stuff. Chiskiri chekuti unopinda uchituka munhu kuti upe masters chakapera. Ndina kukwana ndikutauriri. Nditori dhodhi chairo. Wazvinzwa? Nditori mhata chaita ndikatsa kusurira ndokumamira. Ndangosvika live ma-seconds ndamune vanhu 100. Musandipe masters. Hana Tom Jones chaita live ma-6 ekuti vakadzi vatambe. Vakadzi vapo voda kushandisa. Wadi kuti kuda kuita star party yekutombopa vanhukadzi ma-single ladies kuti uvape mapamba pamari 3000 yese yawakambopuwa. Tenga madiapers nemapamba upe vanhukadzi. Uri kuda kutsvaga kupema zvine mukatactica. Ndakaudza Tom Jones ninawo ndigoni. Wandidena usati waona masters. Dai watondituma after wapuwa masters. Wafunga kuti iwewe kwainyuko kwaunotora mari. Inda unomora mari kune vava vakambotuka. Vanodyora marutse evanhu. I don't dyora marutse ako Tom Jones because I don't know you. Uri munhu wepafoni. Handisana mbosvika padhuze newe. Unonhuhwa uroyi. Tom Jones wakadonha pabere. Uri kunzwa blonde. Tom Jones wakadonha pabere kuTikTok uko. Ruoko rukafonyoka. My first time kuona kamuroi kechirume. Unenge uchikuzwa ona timu revakadzi unenge uchikuzwa navo. Ndakuplayera ma-audios ako. Awaida kundifurira kuti ube mari. Hanziye vanopopota vasi vanopa masters. My dear. Handizviziva kuti masters anonyorerwa day. Kuti give me masters. Zvakatouya newe panapa nekuti haudi kushanda murume iwo. Inini what I believe is vanhu vanoda kupa masters vanopa masters upa live. Just an appreciation. Wanzwa. Ungonzi masters. Izvi zvenizvo kuti munotanzi vanhu vakupe masters. Mari iri kunetsa December unowu. Who do you think anokupa mari? Wakapuwa masters at 3000 US. Tom Jones. Ukamabunya kuita kupukanya mari. Kunga uri kudya mushongo womusana. Ukati ndodya dzemarema. Wakaiisepi. Ukanomitisa chimwe chimwana chako icho. Nhasi wakuda kudzoka panapa nechivoice chako. Vanhu vakapusa hona type yako yoyo yana uchu. Ndakanga ndisiri type yenyu Tom Jones. Ndozo ndainyara sei. Pawaiuya uchitopinda palive yangu. Musi westar party yangu wakaona ndaikudonhedza sei. Kaiuya nemukano makazara tsvina. Mukano makazara trash. Murume uyu anotsemekisa anonzi Tom Jones. Mamboonesa ndike zvinezvi akashura ndebvu dzese. Kuita unge imbwa. Uri imbwa Tom Jones. Unonhuhwa tsvina nepafoni. Ina handifi ndakasvika padhuze newe kutorwa pikicha newenyu. Wazvinzwa? Handitori kupikicha nemurume akaita se. Tom Jones anotorodza anonzwisa tsitsi akaenda kunopuhwa chikafu nachikokiyana kuSentin. Akakupa mari futi chikokiyana. Wakuda kuramba uchiti chikokiyana akupe imwe mari. Karuoko kachona kakabhenda. Bye bye guys. Ni moroi. Bye guys. Ndida kurova nduku yoyo. Apa ndakutobva panapa ndichisiya vanhu almost one something. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naDoreen Masomera akatsamwa.